right, vanhu vese vapaposition here, zvinhu zvese bho here. Pakaipawo vanhu zvemuzimbabwe. Tombogara pasi tombotanga tateerera tofunga kuti vakomana mangwana tichazovei. Hakudyiwe rinopisa. Ndadzoka zvekare mhuri yezimbabwe nemaupdates manyama andinogara ndakakubatirai pachivhitivhiti chenyu. One Kuliant, one channel yekuti kana dzanyaya dzematongerwo enyika panapa isusu hatina demo rinozesa kana chii, tinongotema tichitoenda. Demo redu rinotema chiri simbi, hakuna chinonzi simbi. Panapa ndava ndine nyaya diki diki, nyaya iri kunetsa. So pari kutaurwa nyaya pachinzoni zviri kuda kunoitika apa. Hanzi Kembo Mohadi will be the interim president. So pane vanhu vari kuzviramba, and these people they are from let me say ma staunch supporters a VP Chiwenga. That way I think izokwanisa kubatsa, because I don't want kuti ndizosangawisa vanhu mapositions mamwe amunozotanga kuti kana kuti even havanotadza kuzofila comfortable nawo, because mumwe munhu anozoti ko iwewo why watotaura that way iwo azondiexposa. So ndikangoti staunch supporter it's okay, zviri easy, so that handizotange kunetsana nevanhu ndakuzoudzwa kunzi iwo azondida isusu watoita izvozvo wandifumura waita sei. So this person is very close to Chiwenga. Mazira andoita zvangu maroera anenge achita mets dzake. So ari kutaura kuti anyone that believe Kembo Mohadi will become the interim president based on the alleged leaked documents is gravely mistaken. Philip Valerius Banda is the green grass snake, the vulture circling the circus while others are distracted. Watch the moves, not the noise. So Anze Philip Valerius Banda is going to be the next, even the interim president is going. Imetse yatambwa pakana iriyoka. Dzimwe nyaya tinazera nadzo. Rega ndisiye mukana uno mhuri yeZimbabwe tichifanira kunzwa zvekutaurwa nevamwe panapo, nekuti yandiomesa mate mukanwa. Chief champion Kuliant madi chibaba. Sei basa ikoko. Aya kuno sisi tinochengetwa nenyasha. Nekuti mimi tano ere ikoko. Kwenye wakadini. Right, Kuliant. Inzwa nyaya. Awo munoti uyo anonzi Tagwire uyu. Inini anondodai Mwari vamuchengeta mbichana. Yambo muchengeta mbichana waone kunaka kwa Mwari. Aone ukuru wa Mwari futi. Kuti agozoti Mwari ndi Mwari anoshamisa. Ndi Mwari wanonyasha nenyika yeZimbabwe. Aisinyo kuti vanhu vanenge vachichema munyika muyo. Vanhu vari kuchema kutambura munyika, vanhu vachibuda everyday munyika vachita sei. Iye uchitanga wakachenjera uchijama iyo nyika uchidini uchibanana munango uchivhora kuita sei wakachenjera si wachitona kunge zvinhu handisingatore mucheti zimachupeti manje. Asi Mwari ndi Mwari asingalale, ndi Mwari anogara nokusingaperi. Jehovha wanoona. Tingaite dini neichita si vanenge vafunga kuti pene hatina simba zvazodini vachitonge ndi vanosimba nokuti vanenge vachitamba nevanhu vamasoja izodidi. But ndi Mwari anoona, anogara nokusingaperi. Tani izvo ndachimushira anoda mushira upenyu kuti agone ukuru hwaMwari. Agone ukuru hwaMwari agozoti Mwari ndi Mwari wakanaka. Anogona kuzomunamata nomweya nomuzvokwadi. Kwete zvaanoita izvi. Ndozvinoita Mwari. Mwari ndi Mwari ariko anoda munhu wese. Hadeba iyo anatagwire nana munanga gwazvo vanenge vaibva kunge ndiwo akachenjera dzeva vaita sei. Mwari anoda munhu wese. Asi nguwa nomukana chete ndiye inosiyana. Right, ndodzoka kuvanhu anosapota ZANU-PF Kuliant. Vanhu vanosapota ZANU-PF ndingati zvizviko zvitototo here kana kuti zvimadzetsa vari pamwe mazichura mamwe madzetsa aya ndiwo vanhu vanosapota ZANU-PF. Vanhu vanosapota zvitototo kana kuti chituta
zvieta zviti zvituta amene zviti zvituta zvino chinokongolesa mavhiri ndo chiye kumuzi nomashure kuchichoisa muzera ndiwo anhu ZANU-PF wese munhu anosapota ZANU-PF cleared munhu wese anosapota ZANU-PF mukore iyo uno ndi kutaura nhasi uno ndichitaura leso munhu anosapota ZANU-PF chituta ndowe chinokongolesa ndowe nokumashure icho chiye woza ukamuti kulendi ZANU-PF ndiye apa kushupika muZimbabwe nhamu yese iri kuona muZimbabwe wese ari kushupika asiri munyika muZimbabwe iZANU-PF iwe ndo wakubuda murume mukuru chiti tuna pamberi namunangagwa amunangagwa uchi 2030 tatiwawedze makore bhozi 5 years kuti kangasha resources murume mukuru akakwana rimwe chikubuda chitaura chino zvipushi zvigunye zviri kutsika pasi apo chipudzura zvinto murodhi muchifamba asi kuti kwai 2030 wamunangagwa chete tarisa tsoka dzone nzwara zvikuita ngechimunhu chikugara mugomo nendekati hazvichekeke vainzwa hazvichaite kutoda chimbezo kutema nochibhemu asi unoyaita kuti kwai 2030 wamunangagwa angawedzere kana kutofirapo wamunangagwa uchi iwe wakambona nhunzi ichigadzira uchi here ndiani akambona nhunzi ichigadzira uchi motoa kuti kwai wamunangagwa uchi nhunzi yakambogadzira uchi here chitototo izvozvo zvimututa zvinokungurisa ndo izvo koisa mumusena muye chinobatsira neicho chiye musati tauri zvokupenga panapa vanhu ZANU-PF isi hatisiwo ZANU-PF ita izvinhu zvakakwana munyika muri kutambudziwa munyika mumazvipatara hamuna kana maambulensi ba indakuedzera kukwira ambulensi 90 hameno ma 97 so ambulensi yacho ndatokwira yacho wanga utori mugweje kuleni kwakutori kutotenda ndasvika mugweje kubva ipapa panozonge pabvira maambulensi bana nhasi mumazvipatara hamuna maambulensi hamuna discipline hamuna chii vanhu vari kushupika muzvikoro hamusi kufundiwa ivo ana mbudzi yadhura ndo pavanenge vachidya mari yenyika vaita kurema mai na izvo kaizvi ZANU-PF gara urimo muchipatara imo usambopfeba wala urimo imomo unase kuona kuti aiyoba mwari anoda munhu wese toida kutorarama upe iwe watiza kuenda korapiwa kulunze uku apa ndimo kudya mari yenyika imomo yomunyika patadza kugadzira zvipatara patadza kugadzira zvikoro marodhi ari fakapo pandimo kudya mari yenyika pitange mangwara sidereki nhasi wahwara wakumhanya kuenda korapiwa kuindia wai kutadza kurapiwa muZimbabwe muchitadza kugadzisa nyika yenyu kana muchiti makangwara munokwanisa kutungamira nyika ndimi zvitototo zvinokungurisa mandowe nokumashure zvituta ndowe izvo ndimi anatagwire ino ana munangagwa ana tungwara wese munhu anonzi anonamara anosapota ZANU-PF muri zvitototo adahwawo vanhu futsek auka munohwara vakuenda kurapiwa kuindia pati munyika mutadza kugadzira zvipatara mutadza kutenga maambulensi madisipini muzvipatara mushaika mushonga wokurapiwa wofuruwo malaria mushonga ta nhamo nevanhu wokurapiwa nomalariya imi muchidya mari idzo nyika muchitengera vanhu motokari zvino basa rei kutengera vanhu motokari munhu womutengera mota yacho anoenda kubasa here anombokugara here mota yacho achafamba naye achienda kupi futi neiro dahwa rinonzi chivhairo dzetse romunhu iro geta munhu zvamwari warume wakuroita ari kwai weakness wani muri madahwa vanhu mapfutseki dzenyuzi nasewiki nenyivha yacho imbwa dzevanhu dzisina muswe futi zvitototo unaitoda zvinotinyangadza panapa vanhu vari kubuda munyika everyday achibuda munyika achitiza nhamo yakonzana ZANU-PF asi munoita kuti kwai ZANU-PF pamberi namunangagwa 2030 chete iwe 2030 nyika iri kushupika zvairi kuita zvinoita 2030 munyika zvakaita mamiro zvakaita zvi vana kuzvikoro havasi kuenda kuzvikoro ungoenda kuzvikoro maticha acho havasi kufundisa because havasi kupuwa mari inokwana asi uri vari kwai 2030 yokuita zvikoro zvacho zvichidhura futi chidhura zvisingaiti muzvikoro imomo iwo anowanikwa aifunda kunze uko iko zvinohwara vakumhanyisa nondege kubuda munyika rapiwa munyika macho mupfire imomo ka uzviona kuti zvinhu zvacho zvinombowadza sei isi tiso mutoda kushungudza mari yenyika ndiyo muri kutijira futi then muzvipatara macho hamusi kutiisira mushonga tochipa chitambudzika ta mhosva yenyakiti yakapariwa noZimbabwe chii chomuda kuti tidakwa muchiti furufuchira zina basa rese manye mwari ni mwari wemunhu wese chatamba chezvo newe munangagwa urimo murodhi mumwe chete takufunga kuti peno mukuchenjana mhuri dzako munyama maitenge mangwara sitere mwari ni mwari wemunhu wese ende ni mwari anogara nokusingaperi ndizvogara muchiziva izvozvo ndini ndiri kutaura panapa community isingaperi chinoshura mwari ngaakupe upenyu murarame mugoone kunaka kukuru hwaMwari mugoone simba raMwari nyika yakutungamira novatungamira vanenge vakasarudzirwa naMwari vano rudo nevanhu wari wano muZimbabwe
kwete imi maforena munobva kunze kwenyika muya koda kutishungurudza munyika medu manje kutorera maminowezi edu kushupika munyika every day vanhu vari kugara vachibuda munyika but mota vati kwai nyika iri kugadziwa muno maproject api maproject arimo munyika imomo api maproject munotaurira arimo munyika mukuitenge musango hamusi kumboereka wapinda marara kana mutaundi macho muona zvirimo zviri kubuda imomo but mota vati kwai 2030 yokuita sei 2030 yacho nemi vanhu munodoka muchipfeka zvihembe zvezanu-pf munotinyangadza serei munodoka muchipfeka zvihembe zvisina basa rese ndimopa kuti nyika dzigare iri chichema so mune mashaya zvihembe zvekupfeka munopfeka zvihembe izvi zvomunhu bonga iro retu chipoko kana kuti chidhoma here chichiko tochiti chiko chisanda vana chere chikwambo ndo unodoka uri peya makapfeka zvihembe zvikopizi muchitekerera zuva rero repfupu zvimwe muchivharisa mawindo akuita maketeni zvimaizvo zanu-pf ai vanhu itai serious munoti nyangadza kani kuda kuti nyika igare ichiita sei togara ichichema kusvika lini nozvivanhu izvo zvitototo zvimadahwa zvikwambo zvavanhu zvidhoma inini nyangwe zviita sei nyangwe zvizonzi zvaita sei ndinogara ndirimo mumashure machamisa ini ndosapota chamisa nyangwe kana akataruka ita pari kana akatoita sei kana akatogara ashe inini ndinosapota chamisa chete handide pauda zvinhu zvozanu-pf ini munhu anoitwa zveza yeshe kana iwe chiwenga iwewe uchindobvisa bvisa ichitototo chako chawakatisira ichi chidhoma chake ichi bvisa chidhoma chake ichi uchipedza kubvisa newe mumashure asi uda kunzwa chinonzi zanu-pf ba muzimbabwe chinonzi zanu-pf vana vezimbabwe inini handidi kana ka1 nomuhondo chiwenga uchibvisa chidhoma chake ichochi chidhoma chako chawakaenda kotora chatiza munyika ichi uchindochibvisa newe mumashure endai mese muri zvitototo mese haukamubhoza hazviite kuti baita achinja drive bhazi rakatopfa bhazi riri kuneza wanzi anga amboyo mudrive bhazi rakapfa imi kana rakapfa bhazi ngariisiye injini nyowani ndoti zviende mberi izvi zvidhoma izvi ngazvibve zvidhoma izvi ngazviende hatitungamiri nezvidhoma tivana vamwari tikuda vanhu vakaropafadzirwa vanhu vanorudo nevanhu vanoziva mwari vanotya mwari kwete izvi zvikwambo izvi zviripo izvi taramba zvidhoma izvi ngazviende zvese zvidhoma nomhuri dzazvo zvese hapana zvivanhu zvipenyu ba izvo zvezvi zvisingatsurani kana kudzorana zvipo zvidhoma zvikwambo hai zvikwambo zvacho type iyo zvikwambo kana kuti uzviti zvikwambo type ipi hazvina kana tsitsi navanhu uba kana ka1 kana ka1 day hazvina izvo zvidhoma izvi ngazviite zviende kuri intaneta nazvo nomuhondo asi uda kumbozvionaba kana mbichana zvese ngazvibve zvinofanira kuenda kogara muchikurubhi mujeri zvimbopikira mhosva yazvo isisi hatitonge vanhu mwari vanoti kwaezi hatitonge ngazviende mujeri zvinozotongewa futi mberiko asi kuno pasi panapa ngazvimboende mujeri zvinozoonea mupeziya futi mberiko kuyo zvidhoma izvi zvatishungurudza munyika zvisina zvisati ani akamboona haukamutarisei nokuri zvinomamiri zvaita muno musouth africa vanhu vaunzi vanhu haasi kuenda pakumbo vari kutya munhu utya kuenda kunyika kwacho unenge uchityisa dai nyika yakanaka kuenda hakuna munhu anoramba kuenda kumba kwake hakuna zviti asi kuno kutotyisa munyika yamo muno zvipoko zvinouraya vanhu zvidhoma nyika yakanaka hakuna munhu anoramba kuenda kumba kwake hazviite nefa zviite asi vanhu vari kushaya zvikwambo izvi zvidhoma zvino mweya warusifa kuenda izvi vanhu ngazviende chinonzi zanu-pf kuri ini handido ndondabvira kana mashure pai kunyoka yemabhuna ita vari kwai vachivenga nambobvira zvisapo kuona kuti uya uchititaurira zanu-pf ba achiuda munhu apa kana munhu anonzi zanu-pf chivenga ngaaite abvise chidhoma chache naiye aende futi asimbomusapotebe zina chivenga ngaabvise icho chikwambo chache zvirombo zvidhoma zvinoita basa rekudoka uchimwa ropa rwanhu ngabvise ichochi naiye ateere futi zvese zviende zvakadaro zviende nomuronga mubodziyo
tauda nyika svinu, nyika yakakombolewa yakaropafadzika. Kwete bai nyika tinogara mushasha kutopinda muZimbabwe muyo unotonzwa madziki asi ukandopinda chete muZimbabwe mukulendi unonzwa ambeno mwiri wako unenge chidori musheba wapinda munyika isiri pfinoba. Zomwe ya diablo zino zvimasatanisi rumakulu anenge tola zvisana basa leseva zvitsoka zvisingaiteba zvinoita ngezvekugara mugomo. Zvimapushi zvimwe zvinechipfudura pasi apo chicheka pasi asi unonza chiita kuti bai 2030 bhiru ratopasa rakapasisiwa wakalivhotera ere ndoti kwai bhiru rapasa ere wakalivhotera ere bhiru chinoti bai rapasa uchitaura zvinhu usina kutswera zvinhu zvisinei nazvo nhamo yevanhu unoona kule ndonazwa kuti munhu uchemera nona asi unonza aita izvo ZANU PF munyika zvakaita maomero zvakaita kule munhu akakwana ano 5 cents vanhu ngavareketa zvokutamba nezvinhu. Nyika ndoyewanhu Mwari akasika denga nenyika kuti tirarame tiri imomo takasununguka kwete zvekudoka chishunguzira tiri kidai. Izvi kwambo ngazvite zvibve munyika. Toda nyika yakaropafadzwa kwete banyika zvirombo zvakadai so zvinhu zvino pfungwa dzavo ndezidzo kundouraya vanhu chete. Hapana chimwe chinofungira izvo zvekuisirana mushonga kuponda vanhu kuisirana mushonga ndizvo zvinondoziva chete kuliendino zvinozvikwambo izvo zviye. Hapana chimwe development yavangafunga kuti muchipatara muda kuisa mapirisi, pachipatara muda kuakiwa, kwada kuzoisa matoileti, mvura muzvipatara muda kumvura, marodhi ada kugadzira. Hapana kana one chinofungira baipo payano zvinozvitototo izvo zviye. Hapana kana chinoziva one. Asi kuisa mushonga kani izvo zvenumber one kuurayana. Amene kuti kuuraya kunoraramisa maZimbabwe tinosenza here nokuti kwauraya Takwireka. Zvinotiwanisa basa here kunovhurira kambani inoti Takwireka afa. Vanhu asina musoro kana izvi vana tatongwara zvindoshama zvichana basa idzi. Hapana chinotaurwa pachipenyu uchitekana tugurosari tuhokupa vanhu munhu akakwana. Iye gurosari ibasa here gurosari. Kulendi zvanhu zviye zvidhoma zviye kulendi. Unonzwa sisi muka nemumbazi uchiona vanhu iyo anonzi vasingaona vaenda pfungwa vari kufamba mumarodhi mo vanofanira kunge vaitambira mari. Pfungwa arimo murodhi muno. Izvo zvirimo zvikwambo izvo zviye zviri kudya mari yenyika yevanhu iwayo vanofanira kunge vachipuwa mari dzavo idzodzo. Ndo zviri kudya izvo zviye zvotengera vanhu motokari. Naiye vacho vari kutengerwa mota vana Jabreza vanhu vakatosvika vanomusoro vakasvika vanenge vaitotambira vachiombera kuitenge mwana mudiki asingatore musi. Zvese zvinhu zviri kupuwa nomota zvacho zvinosapota zvese zvitototo. Kamani ngazviende zvese. Taneta nozviwa izvi. Chida mbonzwa pachichi chinonzi ZANU PF munhu ayaita hezvo ZANU PF comrade zvazodicho nachiwengayo kamani ngaende. Zvibodzi izvi 2008 ndiye anga ari komanda wamasoja achiuraya vanhu momuyo. Masoja akasungwe masoja iwayo. Ndiye chiwenga wacho alinivhovu. Wese ngawaende zvikwambo zvibodzi izvo. Izvo zviye sida kuzvinzwa kamani. Taneta zvimhuka izvo zviye kudoka kuita zvina mabasa lese 2030 bhiru hakuna bhiru inopasa ipo paya munyika. Kulendi kana ikatonzi wapasa vanhu ivata inini ndichatobva naye mumwe munangagwa. Inini ndichaenda kofa naye hakuna nyangwe zviite sei. Chatopinda chete ndinopfa naye inini. Kana masoja akatodzungaira kuti inini unyepa ndaramba. Ndinopfira ndinopfa naye. Ndinotodonha naye chete. Hakuna zvakadai handimozviya akana zviite. Uyu hapana usiri kupfa badi undopfa. Kupfa kuti kule nguva kana yakwana unotoenda chete. Nyangwe wanyarara unotopfa chete. Makuwa mangani oti kuiga ipapa kutola kuno nyasumwa kutotandadza haana mbobvi ataura pano zvepolitiki zvasi ari kutopfura shango kutozorora izvozvo. Kutaura ndikutoita kuno. Ari kutopfura shango asi haana mbobvi azvitaura iwe ndikwa unofa saka pano ponchareka ufa ipapa ndikumborarama upenyu zvine. Unonditi nyana ndikurarama upenyu zvine. Get away ndibvire kumhepo kani taimushi. Vanhu ZANU PF mese kana muchinza muri zvitototo zvavano bhai siyana ino ZANU PF siyana ino ZANU PF. Unoti taura zvino basa lese zvinotipa nhamo munyika. Kutseki mari dzose mukanganisa nyika hapana kana chiri muri kuita kana hwani munyika mwe chinoringika imomo. Marodhi makomba zvese muzvipatara macho hamuchagariki kana kutoti musikitaba.
muri mhuka dzevanhu zvitototo musoro wenyu mese nenoona kuti makanyepera zvokubairwa unongana kureni munoya madhona umu iwo vanhu zanoona zvadhona zvinonzi hazvi zvineno politics basi vanotodaidzira hunzaiwa pana chame nauda kutaura hunzaiwa vabereki dzoka iwa nouya nomatsaga enyu uya nezvigubhu muise kuda kubawo zvigubhu kureni zvima 5 lita zviezvi kwaito kana usina pachigubhu hakupuwe mafuta nyoresa apo mazita matsaga ndambosvika paitambiwa kumatsaga iyo akuunganidza vanhu zanupe zvinezvi nana chame nanani matsaga anenge ano mapfundo matsaga kuba shawiro kuba mhena zvinoenda kureni kuba matsaga zvima-md unozozviisepi ma5 lita zvigubhu zveinazvo unoziva vanhu vokuba zanupe vamhena kuti vakanyepera zvi kuba ndokutonga nyika yedu hapana chinoziva kana waniba kuba anobisa vanhu iwa yekureri hakuna nyika yego ine nachino munhu anonzi zanupe hunyepo kuba wese wakafanana anoba yeno matsaga vazonyiwa zita mangwana ukazotosiya tsaga hauzotambire asi zvanzi hazvinei politics ba zvinhu zvinezvo yazvo imi mazopindira papi mune mazokwana zanupe hapana kana dhola renyu makaisa pa iwo kumusha wacho wayepa hunzaiwa toda kupuwa mbeu toda kuzopuwa mushonga wachibage mushonga wacho wayo anohundipa iye nemadhola nemafite imi mushonga wacho handii mukuti mukupuwa mara kwa mari dzine dziri dzeiko dzimene dzobvisiziwa dzikuti anonza kuhwara nekutemera nomusoro vanhu kuliendiso taneta nozviona zvese takuzvisa kuna mwari nguva yamwari yakukwana kule nguva yamwari inokwana yakukwana akasi kare kare nguva yamwari yakukwana mwe ukuru hwamwari inohuona manje so ukuru hwamwari nguva yamwari yakwana regai zvakaipa zvese zvinobuda pachena nguva yamwari yakwana kule ndini ndikutaura panapa comrade isingaperi chinoshura ngatisangane munew government kule ndinowimba dai mwari wakuitira nyasha tizosangane government nyowani yakaropafadzwa namwari mwari ngaakuchengetedze basa rako rive rikure riende mberi tizotaure muchitipa zvipenyu munew government kulendi ndizvo zvinoshuvira mulife dai mwari vazotibatsira tigare rarame munyika yakaropafadzwa munyika yakadiwa namwari kwete iyo zvidhoma iyi motiri kurarama munyika yezvikwambo izvi zvikwambo zviri apa zvese nguva yamwari yakusvika nguva yamwari yapedyo ngaite zvanonoka vanhu vangaidaro haiwa kutodiri bhati nguva yamwari ndiyo yapedyo tasvika nguva inozuva rakanaka mazimbabwe mwari akuitirei zvakanaka mwari akuchengetei tisangane munyika itsva munew government yakadiwa namwari tirarame zvinofadza mwari mwari akuchengetei kwese kotiri tikuziva hondo irimo muno asi tinovimba mwari ndemurudzi wazvose mwari anotichengeta mwari wakasika denga nenyika wakatida isi tisaitamboziva tisaitambotoziva tichavapo asi mwari wakatida kusvika iko zvino nanhasi kutotaura ndikutoita iko zvino inini toriko kubasa kulendi vamwe ndikuona vazhinji havana kuenda zvese ini ndozviisa mumaoko mamwari because mwari ndiwo anonyasha ende ndiwo akatipa simba rakuti tifike kuno saka mwari vanotichengeta ndokunamatira maforena ese alright tese tikunzi maforena mwari ngaakuitirei zvakanaka mumwe nomumwe kwese kwaari tinoshuwira muupenyu tinozviziva mwari anozviziva zvichazadzikisa uye nozuva rakanaka mwari atichengete muzuva ramangwana